Yes, timu rangu turi kumbirawo malike yenyu, malike nemacomments. Tuasegiri page malike. Malike yenyu mukangodai kungodzvanya kachikunwe kaya munenge matopedza bhora. Nemakomenti yenyu ndo atofarira. Tiziye kuti muri kutifarirawo here. Anditika ndo zvatinoonawo nazvo kuti muri kutifarirawo here mukangoisa macomments section anditi muchingolaikawo. Anditika toasegiri saka mira inimbomupasa paalbum iraone chinyowani zviri kugadzirwa zvichabuda. Toramba takabata ipapo, toramba takaasegiri kuitira zvinyowani zvichauya tingechiona kuti zvakamira sei. Agenda kumhanya muti Mr. NB ndiningalasinganji chinzwa 20 December Mwari wangu inganokutemba ndimi moga musikinya denga munhu wese maoko mudenga saka munhu wese fara nhasi zuva ramangwana iva risi rako munhu wese happy Christmas munhu wese happy Christmas munhu wese happy Christmas fara nhasi zuva ramangwana risi rako munhu wese happy Christmas. Takasvika 25 sekutemba tozobata October tozobata November tazosvika December. Mwari wangu inganokutemba nguva zhinji ndichesadza nematemba ndokute ndamusikinya denga maoko mudenga tichivhara zaka munhu wese fara nhasi zuva ramangwana iro harisi rako munhu wese. Yes me.